ndosaka ndiri kutoti titoita plani nguva ichiripo. But iwe chii chinonetse hauizivi here? Kuiziva ndinotoiziva, but kuti ndinikirikine ichiri nyoro hazvibude, hazvitomboite, zvinozotokanganisa mereji yedu kana kumberi kwatisizombogare zvakanaka. But ini handoni chakaipa panyoro ini. Iwe nyatsotaura kuti gogo wako airambire kuti hanzi kana musati maroorana musaita zvenyoro kana kuti hanzi nyoro yakaipa. Wavaitaura yakaipa. Nyatsotsanangura nyoro yakaipa musati maroorana ndiudze. Unoona chii? Vagara vachitaura kuti nyevhe nyoro mukaidya muri mukomana nemusikana, mereji yenyu inozogara chingova tori kuzongogara chingotukana. Asi mukazodya zvenyu ukutoseka. Asi mukazotodya zvenyu yakaoma ine tudovi zvezvo zvekuti ndozviri right. Kwete nyoro ndosaka ndiri kuti tapo plan. Chinyakare choti hanzi nyevhe nyoro hanzi aidyiwe musati maroorana. Oza iwe unoziva nyevhe nyoro yefe